Gospel Life. Gospel Life. This year. I am a golden generation. Say it better this year. I am a golden generation. You believe that? High five, which is Yomtanda. Another Makelwane, which is Yomtanda. Jesus loves you. Make Yambona uzomkhohlwa uzomfanisa mina lo amphelele la. Is that true, child of God? Yes, today. It's wonderful. I salute you for that. May God bless you. Yes. So, yes, thank you so much. Thank you so much. We can appreciate our praise team as they find their seats. Let's appreciate them. Let's appreciate them. Thank you so much. Chicha Jesu. Abamthandayo kuJesu. I hear we have visitors in the house. If they are visitors, wave your hand. On up for the first time. Wow. If you could live in there, you must stay with you. Almost a day with Abba. Almost a one Abba. Just raise your hand if you must see where. If you could live in there. Yes, thank you so much. Thank you so much. And there's a hand there. Who could live in there, please? Almost are still next week. Don't worry. Amen, church. Amen. Viola. Wow. Wow. Thank you. All right. Yes. Cynthia. Yes. Wow. So the next month I feel yes, man. It's wonderful. Thank you so much. Thank you so much. If there's anyone who could if they want to share, yes. Amen. Amen. Sfiso. Wow. Sfiso Nyati. Thank you so much. Thank you so much. I think we want on to I was still next week. Amen. Yes, maybe I should do next week, right? This one, yes, we thank the Lord. We bless the Almighty. Thank you, people of God, for being here. This is Gospel Life Family International Church. A church, a believer in the Word of God. We also believe in the spoken Word of God. Okukhulunywa nguThixo yikho esikukholelwayo. Singayiza ukuthi indaba le ekhulunywa nguThixo siyazibeka ngaphansi kwayo sizama ukuyilalela. Singawenza amaphutha but we are trying ukwenza ukufuna nguThixo. Are we together? So I want also to welcome you and make you understand ukuthi Eluveve we are starting another setup eyama church services. Saturdays, but we are supposed to be doing them also on a Sunday. So very soon we'll be shifting to Sunday morning. Yes.
let's go and invite as many people as we can. Babuye uyamnxusa umuntu umtshele ukuthi ukumnxusa asho ukuthi ehlabe siba yimember akabuye ezobona. Ozabe sefuna ukuhlala hayi isitulo silazo. Singashoda siyathenga ezinye. Are we together? Yes, but we are inviting those who want to come and see. Ngoba lathi seke sinxuso kwabanye sihambe siyevakatsha. So we are free to come and visit us and see how we operate. And also, if you are here, even ungakaphendwa ungakabi member yethu, but ungabona lapho kuleka khona ukuthi abebe ngane kwi-keyboard uyaleka or ku-praise team uyaleka. Yes, ngeke nakhulile. uJesu vele ngiyamtshila kahle ngathi lethana abadala kimi. Uthi ngiyanini bona laba baze kimi. Amen. Yes, so if you are here and you feel ukuthi there is a part obona angandawo mayidlala ngcono, indima obona ukuthi ungayenza ngcono endlini yenkosi, don't be ashamed. Uyabona ama-pastors akho becela lami ngiyahlabeka lapha uyabuya unikezwe imic. Thina sikujaji, uzasijaja le mic kona la. Yasidinga sesikhala siyahaya, awuhlabeke siyahaya. La uzazibonela wethu ukuthi I think mina kumele ngiye ku-preaching. Awubuzo uma lapho ngathi hallelujah sonke siyathini. Hayi uyabona sekulahlisi. Are we together? So please feel free. You are in the house of the Lord. Amen. Yes, so today we are going to share the word of the Lord from the book of Mark. Bengafisa ukuthi libale at least ngesintu. Angaqeda ukusibalela ngesilungu laphana. Bakapedza kutwerengera nechirungu. Ngizafisa ngibale ngesintu. Kana kuti worenga nechivana. Are we together? So if you are here the Bible lakho le understand ayo. Kana uri pano neBhayibheli lakho raunonzwisisa. Whether ngelesiTonga, pamwe ngelechItonga, whether ngelesiChina, pamwe ngelechIchina. Singezosobala singakuzisiyo siyakuzwa umoya. Takakuzwa ukwerenga latisingazwisisi tobudza mweya. Are we together? Yes, so if you have your Bible, kana une Bhayibheli if you lakho, are free to read for us, kana wakasununguka let's kuwerenga. read together Mark chapter 10 Ngatwerenge Mark chapter 10 and the verse is 47. verse ya 47. Ukhona okhululekile ofuna ukusibalela. Whether you're a visitor, don't worry. Ukuyi-visitor but khathesi sisonke la. Ngegama likaJesu. Yes, maybe you want to read for us. Mark chapter 10 and the verse is 47. Yes. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, thou son of David, have mercy on me. Wow. All right. Ukhona olunye ulimi ehlisi usibalele ngesishona lamana. Ongasibalela ngesintu. Mark 10 verse 47. Yes. Akati achinzwa kuti Jesu kuti uJesu wekuNazareta akatanga kushevedzera achiti Jesu mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirewo tsitsi. All right. Is there anyone want to take it again? Maybe in Ndebele? Yes, thank you. Mark 10 verse number 47. Yeah, uthongo bani? Mark. Yeah, Mark 10. Aha. Verse number 47. Yes. Wathi esezwile Wathi esezwile ukuthi uJesu waseNazaretha ukuthi uJesu waseNazaretha waqala ukumemeza waqala ukumemeza wathi Jesu Ndodana kaDavida akungihawukele. Sibatsheleni izandla. Mungari wa masimba ose masikati ano ngaro bafadze kuwerenga kweshoko ravo. Simba rekudenga ngariburukire guta rino tibatsirwe kushumira. Vavingwa nevhangeri vabatsirwe naro. Vavingwa namatenga vakomborerwe. Ishuwa rugare agare nesu nokusingaperi muzita raJesu. Amen. Maybe before I get into the word, on Thursday evening, we are invited, all of us, at Mudambori Shopping Center, other they know as Gazaland, Umungalama direction,
ngicela uphume lapho siwaphiwe. Thursday evening we'll have an open crusade there. Thursday evening Friday again, I was supposed to attend an all night in Harare. I will have to divide myself. The other party be here, the other party be in Harare. Yes, God willing, that can happen. I will attend both services. Amen. Yes, on Saturday again we'll be here. In Jesus' name. Now, uJesu ari munzira, usendleleni, ari kuzvifambira, uyazihambela. I will take it very, very slowly Ngizayithatha mbijana so that we all understand. ukuze sonke sizwisise. Ukaona ndakumhanya Ungambona sengijima, nibatsire kuti ndizise ma-break wozvishoma. uncedise mfaka ama-break mbijana. Jesu azvarwa naJoseph uJesu sizilo nguJosefa naMaria, lo Maria, lo mai vake nababa, yiwo mamakhe lo babakhe, azvarwa iri firstborn, ezelwe elizibulo, but haana kuzvarwa ari ega. kodwa kazalwanga eyedwa, Pakazozvarwa Judas wazalwa uJudasi anonzi Judi, okuthiwa nguJudi, pakazvarwa James, owazalwa khona uJames, pakazvarwa ama-sisters atinopiwa mazita. wazalwa odade wabo abasingaphiwa ngamabizo abo. Izvi usanyanya kuita nharo. Lokhu ungayenzi Ari inkani, kuparidza anonzi bishop. ochumayelayo ngubhishophu. Ndine kola yewaita ndina hangu nhasi. Ngile khola emhlophe kodwa ngilayo Ndo namhlanje, zvandakaendera kuchikoro ichi. yikho ngawuhambelayo esikolo. So don't rush kuita nharo. Ungagijimeli ukuba So lenkani. Judas akazvarwa uJudasi owazalwayo haasi iye Judas Iscariot. akasiyo uJudasi Iskariyoti. No. Ava ndiye akazozvarwa after. Laba ngabanye abazalwayo after. Koma firstborn anonzi Jesus Christ of Nazareth. Izibulo lokuqala kuthiwa uJesu waseNazaretha. Iye azvarwa Yena sezelwe, nokurerwa mumba wabekhulele endlini munababa okulobaba vanotenga chingwa othengisikwa nebasa recarpentry. umsebenzi wekhaphetri. High five my friend. Yes. Wow, God bless you. Now azvarwa Esezelwe, nokukurira mumba macarpenter. wabekhulele endlini kakhaphetha. Carpenter asingaverenge Bible. Ukhaphetha engabali iBhayibhili, Mai vake Maria asingaverenge Bible. umamakhe uMariya engabali iBhayibhili, Havana zvigaro kuchechi. akabala zihlalo enkonzweni. Azvara Jesu mukuru wechechi. Bazele uJesu mkhulu webandla. Jesu angoti 12 years kureba 12 years. uJesu tuthi 12 ezikatshana Akabva awanikwa amutemberi. watholakala sesethempelini Akudzidzisa maprista. esefundisa amaprista Anendebvu chena. abalendebe ezimhlophe. Akagara pasi Bahlala phansi for more than 3 days. foboza namalanga amathathu Akagarira mwanakomana. behlelela indodana Ari kutaura zviri muBhaibheri. okhuluma Asi kusebhayibhilini, Bhaibheri racho asina kuriverenga. kodwa ibhayibhili yakhona Anozviziva engazwisisanga. kupi. Uwazela ngaphi? Anozviziva nekuti Uyakwazi ngoba vairarama muBhaibheri vachisikwa. ababephila ebhayibhili bedalwa Mwari Baba uNkulunkulu iye Baba akandamira pasaidi. yena wayeseceleni. Achiti Baba makanganwa zvimwe pana Isaya. Baba likhohlwa Isaya hana uIsaya, mhino, Isaya mhino. uIsaya kalamakhala, Jeremiah muri kusika uyu. uJeremiya Hana limbhalo, nzeve akandakanda anoita chirema. akala hamba njalo Mozisi hakuenda uyu. Moses ahamba. Cherechedzai rurimi rwake ngaanga achigona kutaura. Zelelani ulimi lwakhe. Mozisi akauya achigona kutaura. uMoses wayeze kwasuku Kuti Mozisi ndobva azotadza kutaura azvarwa. kodwa uMoses wayehluleka ukukhuluma Pavaisikwa ezalwa. Jesu angatovapo. uJesu wayesekhona, Jesu angaripo. uJesu wayekhona. Nyika ichiita chiedza. Umhlaba usiba nokukhanya, Pakati ngapavepo chiedza. lapho sitakuba nokukhanya. Glori yaMwari ndobva yapenya panyika. Ukukhanya kwaNkulunkulu Munyika kukhona. mukaita chiedza but musina zuva. Emhlabeni kwaba nokukhanya kungelanga.
vasiye chaedza ngoba lokukhanya kungela source Mwari yokukhanya vachiprova power ravo uNkulunkulu kuti etshengisa with many and everything is impossible ukuthi nomuntu but with God all things are possible. kodwa noNkulunkulu izinto ziyenzakala. God bless you. God bless you. God bless you. Tukugadzira Friday. Silungiselele Thursday. le Thursday Unze vasara kumba kuti kunomira musho. batshela abasebenzi ukuthi akumanga Kuna kahle bishop. kulo bishop Vane nyaya yako. unendaba yakho. Hello. Jesu uJesu ndokunogara nemaprista. wabehlala amaprista Ndokumadzidzisa. wabebafundisa Vati pakatisa. kodwa lapho ephakathi Ati kure. esekhulile But 30 years. esenamanye Ndokubhabhatizwa. wabebhabhatizwa Ndokubhabhatizwa naJohana. wabebhabhatizwa uJohane. Johana asina rimwe basa. uJohane ngelomsebenzi Asine basa rekubhabhatizwa. kodwa lomsebenzi wokubhabhathiza Akakona one industry. wakwasindustry yodwa Inonzi yebhaptism. okuthiwa ngeyokubhabhathiza. Johana achibhabhatiza naJesu ndobhabhatizwa. uJohane ebhabhatizwa Bayamuchena ndobva aburuka. umoya ngcwele wabusa Kugara pamafudzi aJesu. wabehlala emashoko Bayamuchena ndobva anzwika. umoya ngcwele wabusa This is my well-beloved son. athanda indoda Iye son yabezaa haana zvaataura. yena indoda But Mwari wakunenge vapupura kuti uyu ndiye. kodwa uNkulunkulu Ndinoda kuti iwe uchibva pano usina zvakawanda zvawataura. Vanokuona ngavanzwe Mwari achitaura. Mafembera ako ngavanzwe Mwari achitaura. Mwari ngavapupure kuti you are his beloved one. uNkulunkulu ngathi ukuthi wena ngoyithandekayo Haipere nyaya kuti noudza vanhu kuti Mwari vanondida. kayipheli But Mwari kamuchene ngaakurekere pavanhu. kodwa uNkulunkulu Audze vanhu kuti uyu ndinomuda uyu. ukuthi wena Vanondinetsa vane zuva iroro. ngiyazihlukutheza Mutsvene. umoya ngcwele Kuburuka. uyeza Kutaura nezvaJesu vati Johana vabhatidza vakawanda Jesu vaakavabhabhatidza vati uyamutsvanga achiti this is my well beloved son. So uyamutsvanga ritokuudza kuti John ndinokuda but uyu my beloved one. Ndona kuti uzvizive kuti inini pano I know I can be here preaching the gospel but ndisiriye waanoda waanoda ari iwe wauya nhasi. Because John kumabhatidza asiya utaurwa but uJesu auya ndarudze my beloved son. God bless you. God bless you. So don't feel like when I'm preaching here I'm special more than you. You can be Jesus who has come for baptism yet you are my master. It is possible. Uyu Jesu lo Jesu abhabhatizwa. sebhabhatizile Lero tisanitainzwa. But asvika zuva sekufike ilanga raakufamba akatarisa Jerusalema. akahamba khona ekhayele eJerusalema Akatarisa kuJerusalema. ekhayele eJerusalema Anosvika nepaJeriko. ikafika ngaseJeriko. Jeriko ndoguta rekupedzisira iJeriko ilidolobha lokugcina ratinofana kupinda tisati tapinda muKenani. okumele silingene singasakangena eKhenani. Jeriko ndoguta rekupedzisira. iJeriko ilidolobha lokugcina No last city. yisithi yokugcina Tisati tapinda futhi muJerusalema. singakangeni futhi eJerusalema But muguta reJeriko kodwa idolobha leJeriko iro riya rakambonzi naJoshua. yilo linakwathiwa kuJoshua Vana kupinda nemo. sefuna ukudlula Mambo khona wavo akaramba. inkosi yakhona yayala Zvamupinde muJeriko. wathalikhele eJeriko But uenda kuKenani. kodwa tena eKhenani Ndovarambidzwa kupinda. babeyalisa Mwari ukungena vakazvitarisa. uNkulunkulu Akati akukhangele ndiri ndati muende Kenani. uNkulunkulu athi Rodi yamafamba ndini ndakakuudzai. indlela yime Zvino kana ngalinjelayo maakurambidzwa kuenda. masaliyalisa Ndipo ukuhamba musaramba kurambidzwa. lingayali kuyaliswa But chitendererai Jeriko racho. kodwa bhoda lineJeriko Zuva rekutanga tenderai kamwe chete. ilanga lokuqala ibhoda Zuva rechitu tenderai kaviri. ilanga lethu Kusvikira zuva rechi7. kuzoba malanga Pazuva rechi7 tenderai ka7. ngelanga le7 Mapedza mumoita rusha runoboha Satani. inkosi bangamisindo kubhowa usathane Moita inoizi inoboha Satani. bangamisindo bangambosa Inenge iyo iyi. Chikakukwata noizi inoboha Satani. bangamisindo bangambosathane Noizi yakaita seyo iyi chimboitwa. isindo eJerusalema Masvingo eJeriko akati takaakwa nevarume vane simba. dule Ati Jeriko ticharamba takamirire. ile Kana lakasimele kutofamba namari vakuda kudarika. Varidzi vedu varamba kuti tivhure.
but isusu takutyamarana vanhu ava hatisiona vanhu tiriona marwana avo masvingo angati hatirambe takamira masvingo ejeriko ndokunonera pasi ivo vanoti akadirika but ini ndinoti akakotamira pasi achikotamira mwari ari muvanhu vaisraeri midhuri inokotama kana wasvika bhengi rakaramba nemari kana shoko rajesu rataurwa bhengi rinoteera rikurivhesa mari hazvine mahours zvinoda kuti pazikanwa kuti ari kutaura anani ari mauri mukuru zvizive one who is in you is greater. But ari mauri akasvika mvura inovhunduka madziro anovhunduka nhamo inovhunduka madhimoni ekumusha anovhunduka nekuti wasvika wakatakurira denga. God bless you. God bless you. Masvingo ndobva adona tudavisiwa ndavavapinda navazi vavengena ngaphakathi zvanzi ndokutara chairambizwa I think vafundisi ndokavakatora chinhu chinonzi breakthrough. Bona niko kwatatu kana vafundisi tota breakthrough. Vakadonha svingo rejeriko. Understand kuti we broke through. Va understand kuti sabreaka. Kunyange hambo inini machifundisi chakuti notya breakthrough. Njoba ngifunda ngesama. Because ikabreakwa ikadonha. Wabe na breaking hour. Kana paripo pane mari yako. Walapo mari yako. Wakatora mari. Uchakuda uchinotenga. Enemy yako ichauya futi ikapinda. This is why I believe in the keys. Peter anonzi ndokupa makey kuti kana upinda unopinda wotora mari wokiya woenda unotengera vana wodzoka neblessing mari chakakiyirwa. Unoona unopiwa idea business ikangoita breakthrough ine danger yekuti idea iyoyo unoita business ukaita mari nestaff yauinayo but unobuda bhodha uchinohodha futi unoona business rako razarwa nevanhu. Vanhu vakaintrodusa business ndovakuita business kudarika iwewe ndovakukompita newe yeti ndovakatanga business racho. Hello, anyway, it's for another day. Ndo Jeriko ili Jeriko le Jesu rakusvika achifamba ekamba Jesu uJesu vakaonekwa chaunga chavanhu wabonakala abantu wewe ngomazari ndiye Jesu wacho Jesu akona ndiye mwana wakapinda vanoziva mwana wakapinda vanoziva baba venyama havazivi kuti muna Jesu wenyama muna Jesu Christ anointing muna Jesu akazodzwa anova mwana wababa ari kumusoro. So vari kuona bhodhi ichifamba vari kumhanya vachitaura nezvayo yakazvarwa Bheterehema ndiakatizira kuIjipita munoziva kuti musi wakazvarwa Jesu rekatikurumudzaiso vakazvarwa vakatiza naye vakaenda naye Ijipita iye ari anonzi ana Mwari saka Mwari wacho ari pati kana achimbotiza chienda kwakabva vanhu kuIjipita akairizwa mapawazi ake ndekuIjipti. Handivhunduki nhasi ndikaita basa raMwari ndonzi mapawazi ndekugana. Handivhunduki ndakaita basa raMwari zvonzi akabva kuNigeria. Ndava Jesu wangu akambopiwa nyaya yekunzi akambotizira kuIjipita saka mapawazi ake ndekwaFaro. Jesu achivanzwa haana kumboita pressure nevaitaura-taura. Nekuti wewe kana wakufamba panzara siyana nepressure yemacommentator's, siyana nepressure yevanhu vanotaura-taura. Ndakakura ndichifarira bhora. Baba ndinovezeta mukoblecho. Pavezeta uchipinda pagedhe. Ungene gedhi. Pakona pane panoswa maruva. Pane muti waivapo. Ulomlilo wakhona. Pane muti. Ulesihlahla waivapo. Osesikhona. Ndowatainda ndichinokwira. Yiso sesihamba sisesigada. Bona lichitanga ibhora indainokwira zona pemuti. Nasagada phezulu. Enda pamusoro pemuti. Phezulu. Ndaiona bhora rese ndiri paVIP. Amboni bhora lonke nguVIP. Vanhu vachicha nezvainandaizva because I got the cooler in the cars. So ndainzwa vakafefeterwa ndiri padenga ndichiona zvangu bhora. Handina
makambochira ice cream yanga ichitengeserwa mabandla anzakawuyele ice cream chandaona bhora engakubona libhora ndaiona pasina nondidisturba awafuna maplani echimaziva kuti uyo ndinhingu pasina ndosachirapasirwa ningirapa ndobuda imomo mumwe anenge akabhadhara mari yekupinda omwe bebhadhara imali yokugena ini ndabhadhara haiti yekukwidza inabhadhari yachokugada kuphela but kune macommentator aikomenta bhora kodwa lamakomenti ayikomenti bhora naikuteerera imwe paredio thandlalele erediyweni valithathela pana matinda hamba lano walijinela pana ku-alexander longena wadla mabili wadla bathathu akobhora alexander but ungambuza namhla ngaso Alexander ekhomenta kangimazi wayihambe siyakhomenta ibhora ikhaleni siyaphuma ngoDisemba okuphuma soccer star uviye kwangena commentator uviye but makomentera ayithabhora ndlela ikomenti bhora makomentita nanasi amanye amakomenteta andiwazi ayibazi but maplayers yese ndaimaziwa kodwa amaplayers onke ngangwazi ndikuthi wewe muuphenyu uno mwenyika muno ngithi wena empilweni lapha makomenteta siyana nawo awazikanwe soccer star ndiwe anogona kubuda pakalenda ndiwe zvevanotaura siyana nazvo abakhuluma ekushiyana nabo Jesu achinzwa achitaura ujesu sizobekhuluma nakumiswa nawo bamiswanga yiyo akaramba achienda waqhubela phakathi enkamba baroti kodwa sebesendleleni bataverenga bhaibheri kuti pane murume ainzi Bartimaeus siba libhayibheli lendoda othiwa nguBartimaeus amene ukanda kutotanga kubhatidzera baba asazasiqhaso pane murume anonzi Bartimaeus kulondoda othiwa murume nguBartimaeus anonzi Bartimaeus anga akagara kunze kweguta reJeriko wayehleli phansi asi mukati ari kunze kwa akakho phakathi uphandle kwakhe and asi mukati merimwe bhaibheri racho ari paroad side ibhayibheli lithi usemgwaqweni pana mvura napo vanhu ovila khona abantu akatogara zvake pahighway uhleze kuhighway Bartimaeus ndobva anzwa vanhu vari kutaura uBartimaeus wezwa abantu Shana Bartimaeus chiri kuiti akatombosiya zvekukungira mari wachiyana nokucela Bartimaeus akada kuziya kuti noise ndei wabefuna ukuzwisisa ukuthi noise lengiyani agariswa paroad apa ehleliswe emgwaqweni for your own information Jericho even under the sun right now past Pezoa iJericho ngaphansi kwelanga it is counted as one of the oldest if it is not the oldest city ever Jericho up to today okay so agariswa panzvimbo nezikamadzi panofamba vanhu vakawanda mapofu asingaona anoziya strategy yekunogara kunogona kudarika vanhu vane mari iyo riri bofu but harisi weakness mune zvimwe zvose ndokunogara panofamba vanhu vakawanda agara ipapo Bartimaeus ehleli khona lapho uBartimaeus akuzwa vanhu varudarika wabesizwa kuti bayadlula ati musindenguzwayo ngowari noziya ndikunzwa ndei bamuphendula vati Bartimaeus wakampindura wakati odlulayo mujesu ari kufura ndimambo Jesu asambe soke mbichana atifambe mbichana Bartimaeus usiyaza just imagine what ufanamehlo kuvulile but imagine uhlezi emgwaqweni good now emgwaqweni uhlezi nyamanga aze ye abuze kwenzakalala umsindo ngowani watshelwa ukuthi odlulayo nguJesu uBartimaeus uthe qeda kutshela ukuthi nguJesu akazange athi uphi uBartimaeus uthi Jesu ndodana kaDavid but uJesu zele nguMaria man Jesu uzele nguJoseph Bartimaeus member ungaboni izalo man lo muntu kazalwa nguDavid uzele nguJoseph noMaria but uBartimaeus uthi no ngiyisiphofu udubo lwami ngiyalwazi ngolobuphofu but asodubo lengqondo zokuinvestigate lo muntu ngami-investigate even ingaboni ngabamazi lo muntu ngiyamazi ukuthi uzelwe okwenyama ngoMaria noJoseph but uma semfuna ukamoya angi-adressa abazela inyama ngi-adressa abazela umoya Jesu ndodana kaDavid ngizwela umusa Jesu mana David Jesu ndodana kaDavid lithi liyongoni
izolusizi abephenduka futhi ama-commentator wakadzoka ma-commentator ama-commentator asebhizi uba ngumsindo wena athula ujesu ungafuna ukubangela umsindo ujesu ungafuna ukubangela umsindo phakathi kwabantu bonke abangumsindo mina ngedwa wathi no, I know my problem and my problem is not this Jesus. I know my problem, I cannot solve it, but my problem is not this Jesus. Jesus can solve this problem. Right there you say to what? You guys are not going to answer you. Jesus, the son of David, have mercy on me. bona batithula Zamara song ya Buddha. sukuselela ingoma ziphume Akamudinyara ambojiti ndinoda kuti ndione ndinoda kuti vanhu vachimuti nyarara iye ndokuti aiwa ndichanyarara nyaya yenyu but nyaya yangu ndichamuudza nyaya dzangu ndoda kumuudza nyaya dzangu ukumtshela indaba Jesu mwanakomana waDavhidhi Jesu ndodana kaDavhidi chiri kuitika yikona kwenzakalayo lapha akagara noupofu uhleli lobuphofu zita rake anonzi Bartimaeus ibizo lakhe kuthiwa nguBartimaeus but ndichaudzai nhasi kodwa ndizalitshela namhlanje pastor mfundisi Bartimaeus arisi zita rake uBartimaeus asobizo lakhe Bartimaeus izita rababa vake uBartimaeus libizo likababa bakhe kuti Bar it means son of. Timaeus was his father, so he was son of Timaeus. Just like Legion is not his name. Legion is the number of demons that have overtaken the body. So Timaeus is baba vake. so Timaeus ngubaba bakhe So iye hana kutopinda zita rake pakapinda kunze mwana wa Timaeus. Mwanakomana wa Timaeus. ndodana kaTimaeus Mwanakomana wa ndo zita razopinda. ndodana kaTimaeus libizo seligelile Zapari kuti mwanakomana wa Timaeus nyarara. lapha sithi ndodana kaTimaeus thula Chakaita chasanyarara. owayenza ukuthi engathuli Rikandikupe nhasi. leta kunikeze namhlanje Chakapa kuti asanyarara. okwenza ukuthi engathuli Ndizvozvo zvakamudaidza vachiti mwanakomana wa Timaeus. yikho khona lokho kubambisa ndodana Maybe kaTimaeus ndingamudaidza nezita rake. maybe ngabambiza ngebizo lakhe Ndingada akanyarara. mhlawumbe ngawathula Zita rekuti mwanakomana wa Timaeus harisi right. ibizo lokuthi ndodana kaTimaeus alikho rayithi Timaeus zvinoreva kuti leke. ukuthi Timaeus ukuthi uswela Kuti Timaeus zvinoreva kuti murongo. ukuthi Timaeus ukuthi tijombi Kuti Timaeus zvinoreva kuti wakasviba. ukuthi Timaeus ukuthi ungcolile You are defiled. Timaeus means defiled. Not you have to be defiled. Not you are being defiled, but you are defiled. kodwa ungcolile Wakatosviba. ungcolile So vari kumuti mwanakomana wokusviba. wathi ndodana yokungcola Akati muri kutaura izvi kuti ndipere simba. likhumo lokuthi Ndine vanhu vakashaya confidence. nabantu abaswele confidence Kudzamara marriage yapfuura. imarriage Why? yezakhe Because akaudzwa kunzi unonzi chikuma. ngoba bamuthatha ngochikuba Siphongo. ulesiphongo Bambiza siphongo. wathi ulesiphongo Wakamela kubika wasiwona sikhona. Waswela i-confidence okuhambe ebantwini. Bamtshela bathi ukhisi madolo. Wesaba ukuhambe ebantwini wathi kuthiwa ukhisi madolo. Wathi uswela i-confidence yokuyathi umsebenzi. Wathi uswela i-confidence lokufunda eklasini. Today bafeyila not because of their intelligence, but wakafundile because bashokwa bakawudzwa wakabarwadza. ngoba amagama akhulunywayo abazwisa ubuhlungu But Bartimaeus achizvitswa. kodwa uTimaeus ekuzwa Akati nditeni mkhisi madolo. athi ngilikhisi madolo Kungcono sozeqalisela ikhisi umntwana kamama zakhe. izvinena chacha Iqalisele emadolweni akhe sana kodwa manje. kutangira pamabhi Ngizonke ozambona uzambona nginje. achatona Egama lika Lithengi umphongo matindi nehuma njengiswa ngelasiphongo ngikutshengisa isilima. ndiratidza sina huma Sonke silesiphongo. chose So lesami naso yisini
is only ukuthi siprofesa ukuthi kumele kuhlale ngine-extendiweyo because engilaso asikho normal esami si-extendiwe. So all my things shall be extended. Imali yami izoba extended, impilo zami izoba extended, indlu yami izoba extended, ilapho kaNkulunkulu yini izoba extended. Ukwenza uvuma ukuthi la khona ungacanga. Mina abanye bambiza amafiko. Nakambodenzwa Hamba ngacela ukulima ngicela ngimbija. ndakanokumbira nombre mundi kwidze bichana Ngibuka lapha e-gym la. ndichuya pajima apa Mbuyile ngathola insimbi. ndawe ndakanasi Lapha erumini lengena kuyo first time ngena umnyango. Sasenze karate here. taitira karate mukati Right here. mukati muno Okungiyisho ukuthi umuntu angustick mabonzo. zvaindipa shumu loti Azanze la vatanga ngicela uzowaphethula ngomoya. Akhani aphethula ngomoya matholakala e-gym. Angasitshaya isithola sikaba. ndakachidya chikafu chababa Awuya la mina. ndakauya neniyo But hey, wazama kwamanye ngaleyo. zvakagoneka Umama lo uthi ngithola bengiphethula futhi ngomoya. mama wakatochitwa ndairuwa nemhepo futi Zamanda udzamani ngati manje nje tamfundisa akaita se akangoonda onda. Ndabamfundisa ngatumu. Ngikuthi ndikabata mayi ngati haleluya. Vanondinzwa. yiswa Hello. Uzunganyara ukuthi umfundisi uchidongezereni. vatesu ngava nenhloni Zvinoyatisa. Hazvone musoro. kule ngqondo Ezvane chirevo. Fundise nekadungu. umfundiso lesizwe Inenge numbi ne2 months but ikaripo. Hello. But miyasiba ukuthi umntwana ndodana yokupheka wathekuzwa. akati achizvinzwa But miyasiba ukuthi lo ngimbiza nguye one-solution yodumo lwami. akati uyu andikudedza ndiye anokubudilira Kazangathi because ngazange ngene church. anamboti nokuti So Jesus angimazi. saka jesu andimuzive Kazange abalele bamthulisa even behamba loJesu. Wakwazi bahamba loJesu but ayisibo uJesu wankhona. wakazota lofamba najesu asi asiyo jesu But wacho miyasiba wa-understand ukuthi ungabona abafana behamba lama-bulldog. ukaona ukomana achifamba nemabhuldo Ngoba kwazi ukuthi okuluma ibulldog ayikhona yena. zvinoruma imbwa kwete ivo Yena ngabe sihamba ibulldog ubani ungaseluma. akafamba kunge ndiyanoruma And yona zayafana bama-bulldog. Bahamba ibulldog umeka ukuthi ubibhokile vesi. vanofamba kwavo vatofika nemavhesi Ungani ukutshela ukuthi ngakutshaya kuti ndikakuruma nokulumisa. ndinokurumisa Ungatshaya inja yami ngiyakutshaya. It's as if it's a statement. But Moses said no. ubhatimezi wathi hatshi Nami yangu ndogara naye. udumo lwakho ndihlala nawo Chandinetsa chitsamisa nawe. okuhlukumeze ndikhale But ndaba Moses leyo hawoni. ubhatimezi ngaboni But Moses hagara murodi. akahlala erodini Anotogara mujeri. uhlala ejeriko But makuseni egega ari kuuya futi parodi. kodwa ekuseni Manero watobuya ari kudzokera kumba. ebusuku buyele So dini zvandiudza kuti kune vanhu vanogara naBartimaeus. Mukunjati Vanonakidzwa kumuona riri bofu. abachazira bombona engaboni They enjoy kuramba riri bofu. Because kana ari bofu vanomuisa parodi. Iva vachaenda kubasa vakunogara kumba. Manheru achisvika vari kukonekta Bartimaeus. Vari kumutora vachienda nemari. Mari yakonekta masikati haibhajete. Inobhajetwa nevanoona. Nyangwe akatengerwa bhero haazvioni. Anongoti ndine hembe inyuwana ndatengerwa. Ende hembe yacho inonhuhwirira. Nehembe inonhuhwirira ndeyepabhero amange kwaEdgars inoitenga isinganhuhwiriri. Ukana neperfume ndeyepabhero. Bartimaeus akachikana. ubhatimezi wathi hatshi Kune vanhu vari kubenefita neni. kulanto ababhenefitha ngabo I'm saying this is your condition. ithi condition Kune munhu ane chigayo chiri kurana. But upenyu hwekumba kwenyu hwakasungwa. Kune munhu ane makomba ari kumhanya parodi. But life yako ndo yakasungwa. Marriage yako iri kushata every day. Vana vako vanenge vari mhuka dzemusango. Havasi kuenjoy life. Why? Because kune mumwe ari kuenjoy life. Vanongokudza tiri kuSouth Africa. auchiti South Africa April achiuya vari kuenda motikari. April uya nemota But inoendako kuSouth. lapho siyakho Tinombonovaona. sibaboni Kubvunza tanoshandei uyu. Ari kuteera one club after the other. One night club after the other. But achigona kutenga mota. Iwo dzichinjanisa gomo after gomo. Church after church. Mutsano after mutsano. Munamato after munamato. But the life yako chiramba yakaoma. Why? Because pauri kushanda. Zvauri kushanda zvinoenda kuSouth Africa.
Akasanga baina South Africa. okwabangethi baye South Africa Bangadela kagara phansi. abahlala lapha Bayasho bachimbutsari phansi. abahlala But vanoti iwo chakasira kunoma. Zvikanzi uenda unogara kuZimbabwe. mhlawumbe ehlala eZimbabwe Ine namo. elodwa Uchipinda makomba noenda mapotholes. ungene emakhombe Ukazvitakura nomwe mwana wako anozvarwa akuziva mapotholes eZimbabwe. ungazithola umntana wakho yazicaseka kwazi namaphotos aseZimbabwe. A normal place unofana kuti ukakwira mota ine mabhamba nongibvi yatanga kuti ndakuda kutobuda. But yemuno mwaruzvarwa zvaane nharo dhara. abantu apha bazala kudala sebenenkanje Zvanova musoro. sebeoma Because amathazi zvezvingotambisa mapotholes zviri mudumbimo. ngoba bebejabulisa amaphotos esesiswini Iye ari kuSouth Africa ta. bona se-South Africa Tasiri kuona mama. sasikhona lo mama Every day pabeach manero. everyday ebhishi Motikari dzinopaka ipapo. imoto ezipaka khonapho Ndamboenda maningi ndauda kuti I tip their meeting. hamba kwenye Apana kuti tiri kudwa kuno. Pabeach. What if renting achiri kuomesera mwana wangu? Andide. Every day mune motikari. Unoona vakapaka motikari dzavo havatenge bhiya mushopu. abathengi utshwala Vanotouya nemakula box avo. babe namakhula box abo Vamwe nema-eyes imomo. ama-eyes khona Vachirova ka-life ka-soft life. betshaye i-soft life Unozoona neganda rake kuti nhamo yakarova. uyabona kuphela ngesikiruthala kudolo utshayile Zvinomunakidza but nhamo achinayo. Chii chakaita nero South Africa akada kunotamba achidya mari yako kwausingaoni. Iwe kuchinjira maprofita chichi. una pakuchinjira vaprofita kuphela Izvi nhamo yako. Atazogolo wako. Yakona kuti karoma series 2 3 4 unonobata musana wabata zvinoona but akaenda kusanctuary hazvina kuchinja kuchinja mupombini hazvina kuchinja hazvina kuchinja chechi. etangechichivandla Next time waenda kuchechi kwakati, next time waenda kuchechi kwakati, ese uchamachinjanisa uchichinja maprophets ndava hausi kuziva but nyasi kuti akakuisa parodi akakufara noupenyu hwako iwe uchitambura. uyajabula ngempilo yakho yena ejabula Fundisiri panamba tinyasi chete kanti kuti kunokamakambozwa nambabhela. ungafika phela kubona ibhayibheli Handi mabasa apostora. asembe nemsenzini abapostora Bible randodza kuti the damsel saw them every day. ibhayibheli alithi idamsela abalako wonke Telling people wayetshela that abantu these men are sent from above. futhi labo bantu bathweliwe Listen to them. balalele nini But the damsel kodwa idamseli akakaroyiwa, wayeloyiwe angakamuroya, owayemloyile angaine grosa. wayenegrosa So bese paitaura nevanhu lapho ekhuluma nabantu muridzi weshopu mari yake yaipinda. umnikazi weshopu imali yakhe Zviri ayiphinda mubhaibheri kuti kusebhayibheli muridzi weshopu ukuthi aita umnikazi more profit wayesiba ne-more profit nekuda kuti musikana ari panze ngoba indoda ngephansi achikuinvita vanhu. invite abantu Zvakatangana nemusikana awuqalanga zvakatangana Bartimaeus. waqala ngoBartimaeus Baba vake Timias ubaba kuTimias vakazvarwa nekiBofaki. wazala futhi engaboni Timias aitonzi makasviba muri chizvarwo chinofanira kuzvarwa chiri mapofu. uyinzalo uzalele emulini yabo labantu abangaboniyo Your life inofanira kuita life yekukumbira. impilo yakho kumele ube impilo Your yokucela life inofanira kuita life yekupema. Mwedzi hauperi umnyaka kawupheli usina kunoka panext door unganokhanga next door uchida kumbera upfu. usethwele umpuphu Mwedzi hauperi mazuva ano vanhu vachinja zita rekukumbira upfu. abantu sentshintshile isitela sokucela These impuphu days havachandi nescraft. awashandi These days vanoenda neevocation number. abantu bahamba i-ecocation number Yakufonela zokuthi andilanda angila senti ngicumfakele phela kwi-ecocation kwe-10 ngizakubona. Aso ecocation 10 iscraft nasempuphu. I-10 ingena icalculate ukuthi 10 ingena yahamba nge-10 impuphu ne-750 kuyasala i-change dollar because enye msithethwe kini ama-charges ukuchange i-dollar ngiyathenga i-airtime but i-airtime engiyithengayo ayisiyo airtime bhadala isikweletu se-airtime. Ukuthi uyacheba ngani akakwazi uvumba ukuthi God is for us all. You are spending every month kumele ube nomuntu okukweleta something.
every month Every month there's somebody who has to give you his quality, this is something. pana mwana anofana kukupa chikwereti Church uyasonda. uchechi no kwa mwana wa Mwari Every month. asi month ne month Ezi number oseva usuzazeka. zimwe namba wanakuseva Iringa uzweka ngena ngamazi. chiri ngalo hayo Okay, aswela. Wala. Uvalele uthenga anza amanyana. Ifoni esikwalete. But umnikazi wena asemurinzi wenyaya sizothosa church. akanza ukuthi ukhenda kuchicha Complain. complain Manje ngendaba zakho zama-church. yewena nawo Wayengothathekile. I-church ngasuhambi, i-church ngasuhambi. Ufuna usondasela nje, ufuna futhi izandla. Kanti kuyajinja ngane empilweni yakho. Washo kwazi ukuthi aha. Sengimbambile ufuna ukumbona mduleka zomjosi. But nasa Jesus wanzayo Roman Judaism. Jesus zamana athi uJesu wazawathuneza sithi noyize abantu noyenzwa. umsindo abantu Manje ngawo kunemona leader very different. kodwa lo muntu obizele le Wabona ngithi Jesu uya athi Jesu mwana wa David. abanye bathi Jesu Jesu achifamba pakati palo bathele kwazi forever. wachafuna nawo Achivura nobhathelisana naye. ebula wekhanela la Achimona iyahasi kubona. ubona nakabona Hanzwa nozi senyenya unakunyarara. sasa abantu bamsindo Vanhu vatarisa Jesu. basewekhalokho Jesu Jesu akati mukomana rapho uyo. wathawona cha Mama auya nhasi pa-youth center. umama uya Sisawo auya pa-youth center today. Ayavhura apa ndina kutaura naye. Iye ndobva audzwa. Zvikanzi nyaya yako yasvika. Jesu akudzwa. Zvikanzi zvokudzwa kwake ndinozvizwa anonzwa. Ngati Jesu mwanakomana waDhavhidhi akandidzwire ngoni. Zvikanzi ngoni naDhavhidhi sei. Jesu akati aiwa mudzei kuno. Vhurai pana mamudzei kuno. Vakauya pa-prayer request vanga vakawanda. But akagona kuadresa Jesus ndiye akarespondwa. Ngati vauya pa-youth center mauya vakawanda. But achagona kuadresa Jesu ndiye anenge yake ichadayirwa. Jesu hasi kuadaira because vari kudaidza. Jesu hasi kuadaira because vane maproblem. Vese vanga vaine maproblem. But ane problem achiziva zita raJesu ndiye anobatsirwa. God bless you. God bless you. Ane problem yake. Usaziva problem chete. Usaziva marovera anoita murume wako chete. Ziva futi kuti Mwari vakurova sei. Usaziva mamomotero anoita hama yako. Ziva futi Jesu anoda kunamatwa. Charisekero wako Jesu afuna kulewa. Afuna kukhonzwa. Awenzeli bani favor. Xa ukhonza yena uzenzela wena. Imini nje Jesu umfundisi ngale favor. Ufevuzbani nawo uJesu. Ukamba nabafundi bakhe bakhona. Babe lama problems zabo umfundi. uJudas wale problem ufungile lokusela but isehle ukubekela. But ehamba noJesu every day. But because wayemaze ngoJesu ngamazi ukuthi uJesu lo indodana kaDavid. Wehlele ukuthola iblessing because I'm understand uJesu. What will cause Jesus to respond to you? It is you, the revelation of Jesus that you have. How much of him do you know? Saulo achiri dofo. Saulo engakakwazi lutho. Akada kudzokera kumba kwababa vake Kishi. Wafuna kubuyela endlini kwababa bakhe. Achiti nokuda kwekuti madhongi atisikomawona. Ngoba ingathi amadoda asiwaboni. But muranda ifamba naSaulo. Kodwa batisebenza sesikhamba loSaulo. Angasina understanding yemadhongi chete. Wayengena kuzwisisa kwamadoda. Angana understanding yenyika yavasinasi yavasvika. Wayengena understanding. Zvikanzi tirambe tichishaya madhongi. Angena sasoya madhongi. Saulo ari kuti ngatidzokere kumba. uSaulo kati asibuyele Nekuti baba ngokubaba vanodaro vasingachire zvinenzi nemadhongi. Baba vako zvinetsa nezvidu. seshupa ngenxa yathi So ngatichidzokerai kumba. asibuyele endlini. Muranda akati aiwa zvenhaimukuru. Isebenza Imi munoziva zvababa
ane madhoki stereki inini zvazve nyika yatigere imwari variko kwese but muranda akaziva kuti muno matapinda muna mwari vakasiyana zvikati mune murume ari pano hatidzokere kumba tisina madhoki ane tinoona murume iyeye ane tinosangana nemurume iyeye aiva vataurirana vainvaitana unanesisiteuzvanamudana kukhona lapha engikwazi khona kukhona lapho kule indoda ehlukileyo ikhona indoda yamazulu ethiwa ngujesu lapho siyakhona siyahlangana nayo kuya ngapha kuyasande asibona ngurumari muno this guy is a seer uyabona not just a prophet the guy is a seer uyabona zvikazari kupi zvikazari muno vatonga kuchaula vatibvunze vanhu asibuze nabantu vachifamba vachibvunza vahamba vebuza tikaona here siya muno singabona zvikazari pano vachaula kwapesho tikaona here siya muno zvikazari muno zvikazadza kuti ari kuluvhevhe zvikadza eya ari kuluvhevhe kuti luvhevhe yakakura unoda kupi kwacho old here anzaiwa tinopfuura maold tinoenda kunyu kwacho kunenge kunyu luvhevhe but kune new church iri kuenda ikoko because ina new god futa kuya ikoko hande ikoko asambeni ko vatorana vachibvunza vanhu mambagwa here vanakati handina zvatanzwa but pane posta ndatimaposta kwaari koko ngaaparidzewo next week panapa maposta ngaangaaparidzawo achariona ngaaone mwari vakasiyana achaverenga ngaatevere kwarakataura nezita rajesu enazareta vasangana unonoka atori pane cheche nevamwe vachinosvika paari siya kaita sokuti haasi chii chikanzi vakomana achitokwidzai mende pamusoro pekomo takasanepezo wendava run there hakijimani to the garrison egarisoni something is waiting for you there ukhona unye ulindileko nangale madhonga mafambira ziva iroro munogona kudzokera musina kumaudzwa amadhongi ahambira because pane answer iri better than madhongi awo ngone answer ngone njalo kudlula amadhongi answer ifana kupedza solution ifana kuunza solution yeproblem yako ianswer vela ngilethi solution no inofana kuunza solution yokukhonzera iwe kuti mangwana kube solution of the same problem zvanzi uya senibuyile mkomana mavhangeri ndinechikafu chandakachengeta lokuze kudzulile chandakati mochengeta chira nezoro paya engathi ligcine lapha mari dzavacho vasvika vapei abanikazi bakho lokona ndiro dzirikadza pane 2 chete wathole kana vari 3 havakwani zvikadza aiwa verengai vangani vakomana muri vangani kani hanzi 2 zvikadza vasangana siya 2 hapasi pese patinoudzwa kunzi mwana ane problem papi ukauya naye tinobata gumbo racho nguva isipo yekutsanangura zvakawanda robatwa gumbo racho manese osarenda kuti izvi maybe ndizvo maybe hazvisi but ndinese anofana kukupa solution ndiyakupa geso yekuti maybe uyapenda maybe kuzavakuona forever so what is because umuntu andovaso wake but uyasoti ndanditituye because problem aso yenu iproblem lenge yavo ndinobve ndikamwenda kuservice kwacho nesaturday ngiyaphuma ningahamba kusaturday ndokunoshumira kusaturday kwacho nechumayeli nesunday yacho ndomwenda futhi nesunday yakhona futhi ngikhambe handichaindiri kuti ndaona matamangana ndapembera soto sengikhambele isoto kuphela handichangoenderi kuti hanzeye kuchechi kunendwa mwanana ndinangoendera soto satana unoniswere kumba ndichiitei kambana ndina business nemari handina makastomari relayo mandina saka ndogoswera kumba ndichiitukitei ndotongoendera izvozvo kuti magoswera ndiende hapana satani pana vanhu vaende kuchechi hapana usatani akona nakafuna kunomusapotisiye chechi mapandla auketeri chechi yake eneza tutwane zake but chechi yake ujesu usatani kafuni yangona vanhu unless nxa kuti uhambe disturb izinto vanhu echechi but uhambe ludumo lukathixo ngiyangikhaleja mntanenkosi
kungabiza all night echurchini lapho sonto khona ngokubona lapha ungayekeleli lutho ungalaleli inyama ngusathana kuphekeza fundela ukuthi kakungayiwa ekunika excuse but kusasa kumele ngivukele emasimini but kusasa kumele ngivukele kule job mina ngiyenza ijob oyenza ukuthengela isonto lenkomo tshana nayo hambe echurch. Hello? Amen. Angiyazi ukuthi inkomo kawola isonto noma bona abantu abakwawuthengela isonto lenkomo bangayihla uthaba badle bakholise but bachayeza ngebhida mtshokotsho ngeze ngizwe ukuthi kathi abantwana abachayeza ngebhida azofuna ukubadla nabo ngoba ngendlela odla ngayo amacimbi badla ngebhida labantwana bafuna badle ngebhida mtshokotsho awusulozwa na mchini. Hello? But mina sakana ndithelele nyadzalo ndinenyaya yangu yokundiphisa ndinenyaya yangu yokundinetsa ndishamudza thank you shamudza chete nyaya dzangu Jesu nyaya ni Jesu audarika Jesu munhu mukuru Jesu munhu no respectwa Jesu anofamba nemagadi nyarara zvanzi magadi ndeyekwenyewayo namo yangu ndikuikaita ndimi vandinogara navo vasikutendesa kuna Jesu but nyaya dzaJesu ndakanzinzwa ndakanzwa kuti akamusa Lazaro kwakafa iye zvakuenda Jerusalema kunourayiwa anofa Jesu ndikaramba ndiri bofu ndakanzwa kuti kune ukadza neropa raiyerera akangobata mpendero ropa rikamira iyezvi Jesu akuenda Jerusalema unofa handinganyarari nenhau yangu. So I can't keep quiet. The problem has been with me. That is the problem has been with me. I didn't say my problem. Because don't change your problem. You're going to follow out my problem. Problem is I want to have a problem here. I said, I don't know what you're going to take a problem. So I'm going to give it. Look at what the man did that day. When Jesus stayed, Spirit still just what he vulana but sebe vuli semkani ebese tibiyanga wangizwe nxeno izabantu but bakade bemthulisa into akazomunza kuti Jesu atichiuya achishinzwa bereka bantu singamanye achishinzwa azvimba ibirika ndiverekero verse 48 achishinzwa akabvisa jacket verse 48 and many charged him that he should hold his peace but he cried the more aggressively thou son of David have mercy on me and many charged him that he should hold his peace and he cried the more a great deal vanonyanya kukomenda life yako uyonyanya kunamata samirira nokukomendera newautorwadza noteni yakula these days pakati mwabe kwazoti konka kulamba sososo sefunguruliza vodhokotera varozeya bafeli isikolo sefungu pasi health yako these days ubrokile these days vadubeka shepu umcheke nesimoza nesokwane enisengenza koduli uyoduba odubekayo unengcono ngosibani esihlala umhlatho ngahlulayo but yethuswa umuntu ojaje indaba zakho thy son of David have mercy on me. Yes. And Jesus stood still and commanded him to be called. Yes. Opened up and said, please bring him here. And they called him. And they called the blind man, saying unto him, Be of good comfort, rise, he calleth thee. And he, casting away his garment, he was putting on a jacket. He was putting on a garment. Mina bagiti babeli ngiyazamu ukuthi bala. Khona pho ngiyazamu okay. He was putting on a garment and he cast it away. Sethi so uhambe ngqo. Wakhipha ijacket wahamba eqomo. Okay ande. Rose and came to Jesus. And Jesus answered and said unto him. Jesus is now answering what he has been calling. What wilt thou that should do unto thee? The blind man said unto
Thank you for appreciating me. You can do better. Thank you. Now, Yesu atikwa ari chiuya. Iye akagara akafunya chisero. Yekupele kudumawo. Akatakura tsvanda yekugamuchira mari yekupiwa nevanhu. Etole ibvebetu yokamukela imali. But pari kunzi naJesu uya. Lapho kuthiwa Jesu chakuya. Haana kumirira kuti anzwe Jesu achiti uya. Akamirira muzi Jesu achiti uya. Akaregedza vanhu vamuudza kuti zvanzi naJesu uya. Waikira vantu vacho baba ndakutaura newe munhu wamunari. But you're not going to wait for the voice of God telling you that enough is enough. Amen. You are going to hear me, who is sent by him, to tell you that your life is about to take a new turn. At that moment, he threw away his garment. Haana kuenda akashama. But jacket raanga akapfeka. MuIsrael up to today, kana uri bofu, kana uri chirema, havakunyoreri tsamba. Munombokira mabasa yakuni muntu wakurumira nisimo etwele kuinwati ayambe kutengesa kone kune kutobale, right? Uko vaikupa jaketi rekuti yangu uchifambira uko jaketi rako rinoonekwa kunze uyu akapfeka jaketi rekupima. So angasina kupfeka jaketi raJoseph repromotion, but akapfeka jaketi rekunzi ndiana nhamo. Some people havasi kukuramba kuti you are not a marriage material. But nekukurambira face yako inenge haisi marriage material. Not your real face, but nzira vanokuona nayo. Mukomana wako achikunda ambonoratidza mai vake pikicha nekuti izvusvura ndadya iyi chikagaiwa changu modzi yechingwa iyi mama ndinoda kuroora. Mama vanotarisa so voona fesi yako vomuisira meseji yekuti mwanangu nyangwe ndafa uyu usaroora. Hausi kuramba nemukomana wako, urikuramba naamai. Why? Because une face une face yegirlfriend yababa yatezvana navo yakavarwadzisa mwoyo vachiri musikana. Paanoiona varamba vachikofunga kuti ndiye uyu. Asi right anotora vakadzi yevanhu, anotora varume vevanhu. Wouya uchichema kuti naye havasi kundiona. Aiwa, une jaketi rauinaro raunofanira kubvisa kuti Jesu uchienda kwaari. Hauende kwaari nepfungwa yekubhedha, hauende kwaari wakapfeka identity yekushaya, unoenda kwaari uine identity yenhamo yako chete. So they were using the jacket to identify. God bless you. They were using the jacket to identify. They would see from afar. So everyone who passed by the road, I see how to uya ask who got up a road without animated house or out of Dr. Miramari. Akati nikaenda na jacket ili kuna Jesu. Jesu anogona kushika kandipa mari ili nishina meso kuona. Nafuna meso kuona. Ninagona kwenda kuna Jesu na jacket hii. Nikagoma na Jesu asina kundipa mari. Vachasara vakatuka Jesu kuti vakasangana nemunhu anga achitsvaga mari but havana kumupa. Bheka ndiende ndisina jaketi ndisaonekwa seunotsvaga mari. Ndava nyaya yangu haiswa mari, nyaya yangu ine pakuona. I'm yet to see makapo anouya agoudza kuti munhu waMwari pamba pedu hatina mari. Havauye kana vasina mari, vanouya kana varovana. Vakarovana vakakika namwe vakabvisa flying kiki yavhandemo mobvisa chibhakera chaJohn Cena. Ndopavanouya munhu waMwari anga achindorova anga achiti naye anga achitidzosera munhu waMwari nemurume wacho kusati nyara kurova mukadzi anga achitidzosera. Kutaura nebhesi kuda kwanamatira Mwari anokudza kuti havana spiritual problem. Nauya havana mari. Mumba mavo kana muine mari mune peace. Baba nouya akatenga zvinogadzika pamba, mama vodya ndopetipo
vana mabudu bedi kungozvigona kunge vakatenga zvinonaka kazhinji kacho zvine feti. Akangodya mama feti wesimuka anoswera akarara. Unodzoka kubasa asina kumboita makuhwa nevanhu, unodzoka kubasa asina kumboita fight nevanhu, feti chingomurova chingorara. Zvine tenja tinogona kusvika kumbasa takubikira abika zvakagadzira patinongodzoka kana kumbari chii aripo haumbogadze makuhwa kumarara kunze akazopopotedza nevanhu achingomuka ari kumukira kugeza nokushamba achinorara futi. Wozatisa baba wagona basa rokushamba. Vana mama vagonodaira ameni baba. Jesu patimese ndokusati ndikaenda kuna Jesu nejaketi iri ndichaadresa problem isiyo yandinayo. Problem yangu haisi pamari. Problem asiyemali. Ndikapiwa mese ndogona kushandira. Ngapiwa mese yakwazuzisebenza. Zvanzi Jesu. Kwacha Jesu. That I may receive my sight again. Ingathola ukubona. Yanzi again. Oh, I may receive my sight. Yanzi. The blind man said unto him, Lord, that I may receive my sight. So I know again. Meaning he has never seen before. Meaning itawirana kuti teenagers baba vacho vanga vasingaoni. Iye haasi kuona. Akutonzi the sign of class inenge iri kugona. So the father was also a what? Because audaidzwa nezita rababa vako usingina ati mabasa ababa vako. Unoda kuita spiritual son one, or a spiritual daughter one. It's so nice kuidza vanhu. My spiritual father is TB Joshua. My spiritual father is Emmanuel Makandiwa. Tazvinzwa, but atidi kunzwa kuti spiritual father ndiyatoda kuona baba vako pauri. Hello? Kupi kwakanzwa baba vako achita makuru? Iwe ndio number 1 Ziane Murai. Latest.com. Vanhu vanorwara muraini mako. Foni yako kutizika madzinogara nemari. Arwara muraini mako ndomo manyamba kone foni. Aswele na ambulance ulo dokotela. Foni na dokotela. Pafia muraini otomanya ulenga ratso. Nasi foni aswele na ratso. Nasi namba zangu na dala kana mapumbu kuti ya pumbu kuti inyari zasha spume kuna napo. Nyarato sifonile umuntu sekulele body removal sokuqayizamile bandilela ku community party ngencede itelezeza kwenda amazingi abantu abazikwanisi ukhansila uthi khona bephambi ukuthi kusheshe khona akona into abeyenza mina ngigijima le line ya ifona mabili line umne wagcaza hlalale ayewa mungaranga ichunza urwere kwauri kuti wait sababa vako namathira varwere vemuraini vapora. Unouzwa namwedzi kunzi ufambo uchidzitaura. Wauzwa problems zako kuti wewe chifambo chimaporesa. Mwana inyoka chiwo. Mwana ubiza imbudzi. Mwana ubiza kafana nebiza. Ibiza. Mwana Jesu kaitesa Jesu. Muraini menyu chibva pano nezita raJesu Nazareta. As long muchiri kugara ipapo varoyi ngavakangana kunoroya. Vakapinda mudzimba manheru ngavarare. Usiku ndoyekurara kuti unoroya. Fambi dzinogara muraini mako unodziziva. Regeta kutsiura vakadzi vari muraini. Muchenjere murume yakatara mukadzi. Iwewe mwana waJesu wavamo. Fambi ngadzirekedze ufambi nekuti iwewe mwana waJesu wavamuraini. Wawatengera pamusika ukanotenga pamusika ngapatange kuita queue. Vanhu ngavatange kufora ipapo because patengwa nemwana waJesu. Ndinarunenzwa here chechi? Ndinarunenzwa here? Bartimaeus, son of Timaeus. I'm saying to you, Bar Jesus, the son of Jesus.
God bless you. God bless you. Haina hapana imwe nyaya. Hapana imwe nyaya. But pia zachi moshinzwa ndichisa kudarika tada sisi. Kana ari ndakutora zita rake risingazikamwe nevanhu. I want him to help me. Go and make sure you discover more information about this Jesus. Your knowledge about Jesus ngaipfuure vanhu vanofamba naJesu vacho. Jesu makii akafamba navo, akagara nemakisi but haana wakapa until abvunza kuti vanhu vanoti ndinani. Endra akati vanhu vanoti ndechichi, Peter akati vanhu kuti ndechichi, uyo akati vanhu kuti ndechichi. Zvikanzi but imimi munonditi ndinyani. Zvikanzi naPeter isusu tinoti ndimi Jesu weNazareta mwanakomana waDhavhidhi. Zvikanzi Peter, nyama neropa hazvingakuzaruri zvinhu zvakadai. Ukaona wakuziva Mwari wangu kumusoro ndaakuzivisa. Kuita discussion naJesu kusvika Jesu ashamisika kuti iwe unomuziva ari sani. That day Jesu from today anjama munakatakura makii aya ndaawapa kwauri because waziva zvakawanda nezvavo. Nhamo yako mwana waJesu akagara pano haisisiri muhomwe. Nhamo yako mwana waJesu ari pano haisi abvi kumusha kwenyu. Nhamo yako yakubva mukuti unoziva Jesu sei. The more knowledge awinayo nezvaJesu, the more people you are going to pray for and then be healed. The more knowledge awinayo nezvaJesu, Jesu haakubvumire kuti uite knowledge yake ioramba kugara newe. Ve-intercession nema-worshippers vanozviita vanhu. The moment anonamata tapinda pa-intercession, they will tell you kuti let's pray, let's create an environment yekuti Mwari waburukire pano. They know kuti Mwari waburukire panzvimbo. There's an environment that has to be created. That environment ikacreatwa, Mwari havarambi vakagara kudenga, vanoregedzera weko hwavo ukauya. Life yako iri munhamo because wakaregedzera presence yenhamo yakawanda. Ita nhamo ite shoma, Mwari vawande, umwari huwande. Mwari anogara pamba pako nezita Jesu. Autorereke murume we. Autorereke murume we. Vanomutora because of the knowledge that you have. Hapana nokurambidza kuita merit we. Chinoda kutadza kuita merit because hauziva anoroora. Anogona kuroora nonzi Jesu. He is the husband of one wife. The wife is called the church. He has never cheated his church. He has never dumped his church. He loved his church. With his blood, he died for his church. When this Jesus is with you, hapana murume wako anokuchita, hapana murume wako anokudhamba, hakuna boss anokufire. Why? Because you have known him. So that I may know him and know his what? His ways. His ways. When I get to know him, I also get to know his ways. When you get to know him, child of God, how much of him do you know? Uchibva pano zvinhu zvese zvandataura kanganwa enda unotsvaga kuti how may I know him better. Bhatimeus akazodzokera kumba akufamba ega, akubvunza vanhu kuti ndinobva kwaTimiasi ndekupi. Kunzi kwaTimiasi unofamba so, ofamba neroti, achifamba ogumburwa, okamina, onzoita sei, oti ndatsika icho. Onzi kana uchitsika unozokamina sei, zvanzi ndachitsika so, zvanzi aiwa kunonzi kugumburwa. Akati handikuzive, ini handina meso, pese pandaitsika, saka chinonzi chichi, nonzi rinonzi dombo. Ndakuriziva, ndaigara chingonza nezvematombo, ndakuriziva. Hello? Akutaura, akutanga kuona new things, akutanga kuona things zvaimbonzwa mazita azvo, akuzviona. Ndiri kuti vana vako vanonzwa zita reice cream, kana vachidya kotina vasati vadya ice cream. Chikurai munyasha dzaMwari, kusvika makudya cream in, you will realize kuti chinonzi ice cream chi. Vana vako vanoziva pizza yekwaTM, haisi pizza yachingwa chine matomasi. But kana wakudya pizza chaichai, haitengwi neTuesday kune traffic yake, imbodza dzedza, inotengwa musi weWednesday, inotengwa musi weFriday, inotengwa musi weSunday. Mabva kuchurch makaneta, motarata
kuna unobika nhasi tiri kuenda kwapinza ini chinja muri kuita muri kutamisa mari aiwa tiri kudya mari zvesoto. Why? Because taakuziva Jesu wacho. Jesu ataakuziva akasika mana. Vana vangu havangatadzi kudya pizza. Inoshamisira pizza kumunhu asina Jesu. Kuona vanhu vachivhunduka muraini, munhu akatakura bhoksi repizza, kuzi vari kutenga pizza. Usatya, vazive Jesu. Vanoziva Jesu, vanoziva chinoshamisa imana, not pizza. Vafundisi venyu vakutodya kutenga mapizza mutoni. Akatenga pizza oidya, anodya akawanda, vana vechechi vanochicha, vanodya mari dzavo. Aiwa, tofana kudya mana, not pizza. Hello, ndiri kukurambidza kuti ukaziva Jesu iwe, vana vako havarare mu1 room, vana vako havarare pasi pembhedha, vana vako havarare pafloor. Kusaziva Jesu. Kana mpinga ngesitshayini. Ngithi indaba ukuthi abantu bakho balala phansi bedlula imbamba ena nombheda. It's a sign ukuthi uJesu awumazi. Don't lie to me. Wezwa ngaye awumazi. Kule qiniso lingaqedini. Wakuthi kula mandebele la. Kule qiniso lingaqedini. Aqedi kunini? Ungabona abantu ababesa endlela phansi bethathe ingubo phansi ntamba. Ngenzeni ingubo, kaze sikhajwe izinyoka, kaze sikhajwe kuyini, nengezi ingubo sokuronga. Akabe masu Jesu. Full stop. Usumazi asoza ukuthuma ukuyathenga umbheda. Kuyazenza kodwa. Ilevel yokuba mazi. Ilevel. Abanye sebengobaba namhlanje. Sorry. But itoko abanye sebengobaba namhlanje. Bazelwe ngomama, omama bathathe izisu lezi. Ethathe isisu eserendwe namhlanje ebhedini for the first time. Ngoba ngiwo balala phansi. Utest umbheda wakhe ngicela nje ngizithwale la. Lapha ulala embhedeni. Lapha ngicela nje ngizithwale la. Ukulala embhedeni azakawuzwe ngawazi. Ngicela ngizithwale. Bana uzobika isisu, yozimana la khona la selala embhedeni. Wathi sebuya sebika isisu, wathi introduce endlini yakho, wathola endlini yakho kwangona kulalwa phansi. Kanti umbheda wena, umbheda kabhudilo. Uyabuya gola dulo umuntu. Usibamba umphethe yokulandela ngaya akungekele mina. So umuzo uzoqalisa ngento usukela ngaphansi. Why? Because ijimise uthando lingakwazi uJesu. My boy was surprised today. I was telling him, mina ngimqobisa usanda ukuthi ngasukankhani la ngenza renda. Wabe khipha umbuzo ophuma esakeni. Umfusho wombuzo ha. Umbuzo lo uhlezi nomfana behlele umbuzo lo. Nathi uthola ichance. Mfana, ngiyaqasa kuyaloja ila mini. Amtshela ni innocent ngihamba le 20. So la lingangani? Ha naphangisa se. God bless you. Don't better. So la lingangani? Finish. Umuzolo kwakusuka kuona la. Mfana musazigangela wazibuza ukuthi wena ngizaphuma yini ngisathi kanti phela uqonqosha lo James ukuthi let me answer you my son. It is only when I get to know this Jesus. I'm looking for the first time. You were there, some of you are here. When I told you Indian to Tisankaya and to desire what you road to get them God. Indian to Tisankaya, which now hold if you get about to long on my youth, or that you go in the Wasila. The woman answered that I got on a Sunday, so I don't tell of Nagala, my youth. And you didn't want to say, the woman to Asida man. Because he didn't go here, he might be alive. So Asida man in Jan. So this is what I did the winning. And Judge Asida. One case I was going to push away that you couldn't let this about Wabe in some church, I'm sure. Now you have humble my name in hands. Wabe did before no phone in the Wabe. When I didn't go in again, I gave one one day. Yeah, 161. Your phone or money phone. La Baba, Swanda is still done. Somebody woman with it. I would have mad. Tang young Patali and I will say, I wouldn't say the dress or a car.
lokho ongazalwayo uwamuze wagubha akaze akahambise ekhaya ekithi ekhaya akaze akahambe nesiyakithi ekhaya for the first time ngamfuna sentsheni senze ekhaya sindrive ngedimandi yomsebenzi ngakona ngamthetha asingisekhaya wakane wabhilive ngamnika abantu abasekhaya kakhuluma nabo mfana wangu lo wantu lo wantu kwamsikade ukuthi yendisi ngizange ngimfihle lapho thula abathakathi bona ngifuna ukuthi mina nafuna abanthakathi yena samngcwaba ubaba abathakathi lokho bekhona mina kangazi ukuthi ekhanga ngikhamba meaning awumela ngoyisa abathakathi ezifuna ngawona Jesu wena lo Jesu ngosukuthi udlula umthakathi udlula uyintebe ngichephandle arona phela kayiyo ukuthi abantu bahlale ezipheni uyathontisela kuphela ngicela wena lo Jesu Jesu akangawudeki kule babalazi uJesu usomba kayisami into ezinjalo hallo angifuni mzalwane wami mntana Nkosi kube nguwe oyenza abathakathi kunokuthi abathakathi ngizotsho nje wena lo Jesu ufikile kube uyakumba ukuthi saphele la yini ubuyile sathola nzima wena ngothwala nzima I don't like it because I don't like it kabeka nengi ekhaya uma mama bazobamba izandla kamfana uqinile la namhla bebezuza today umuzwana noma leyo besimqinile bayokhuluma ngani angabikwazi but nsiyakhonale sifika khonale ababekhala ngezindimi nebechaya isigubhu iti iphekwa ngale sindekele bedresa amazayo neserious bebethi isikhala silwa nemimoya ukuya kumduluzana leli alalela makuthayimela umhlanje xa ngelasikhala ubuya ngezandla ufike ngemva kwakho hayi phuma sathana kodwa umlindelo ongapheli abazodinga umprofeti wani uyinga sethethweni mkhoba niyamthola emthonjeni ekhanya ephelile inyama endlela lokho unyama lokuzokubhenekisa phela sosele umhlolo lemthatha uprofeti likhaya sawudela amatshe akhe to one for akakrosa le kwakhe ngatawo umuzo lenxa ephenduka ukukhwehlela kumbe ukuthimula khona uzokuthi Rabbi tatu sangafosa vile kusema Nkosi ufuna Nkosi umvumile izulu manje ngivumile manje kade singapi lapha kodwa mntu Nkosi lapha alambela ya asambela Nkosi chichirintika mune power but power minawo abathakathi wenza amahlwayi nayo angiyali ukuthi bana ipower angiyali but uyala ukuthi wena mntana Nkosi kube ngodingidlile kubaleka ukuthi bahambe ngala bangicuphunya ngoso udinga amaqolo ufake enyaweni bangamboni inyawo zakhe mupho Jesu olayo wena abathakathi ngibona ngane bakwazi bahlakaniphile namithi ngabona bathenga drink church nxa besenza njalo abatshayi abantwana bethi bachaya abafundi zakhona ezikhala ngelimi ezinjani ezikhathwa sise-church ubona umntwana abantu etshaya akula church kusemzini wabo uhambe baphoxela lo mthakathi wabazondela wabafungela wathumela bamthumele ekuseni ezitshaye utshaya ngawo-3 ya abakwazi ezitshaya kwana azitshaye ngo-9 ekuseni abasebewudelele kakhulu 3 sesiyashona ngani bakwazi ukuthi sokusiya ngo-3 ngani uzoyakhuluma ngo-2 ngaseni thatha amafuthi fafaka nabathathayo afaka nabathathayo Jesus, what am I saying? Abala power, ungabadlaleli, ungabadeleli, ungagobi mina. Are together? They have power, they can kill you. But all I'm saying, fear not. Those Jesus was babulala, koche utele wathi ungeza babulala inyama. Bengabulali umphefumulo. So from today wakwazi imbuzo kulawa akade lawo uthi asomuntu okwazi uNkulunkulu engavuma yes uJesu uthe ungeza ukulala inyama it means bakwazi ukulala inyama sabe sekunjalo Jesu engavuma
wena okuza kusiza i-knowledge yakho engaJesu. Kule nteko zokuthi ungasigada, I was told by somebody, bangena eframashini bagada 9 hours ebaba. Because 4 hours bafika ngapha, bafika eDubai, bafika bama balinda i-connecting flight yabuya basebegada balapha babesiya khona. Esefike khona ngale sehle, xa esehle phethe isikhwama uyakhala into ngithi just a cup of tea. Senzwile ngendlela. Ufile ngendlela uvela ngayo. Ngike from machine lapha sisuke kudala bakithi sisuke eZimbabwe kudala sengifile ngendlela. No. Awusuzufika ngendlela from machine wena siyeza phala eDubai kuthengwa imali zakhona bezidura bebethengisa ngemali engenayo mina yena anginamali mina ngifika ngidlela the first parts. No. Awubona ngabe ndlela le tray bebe babonile i-tray ade bebamba so beyifuqana baqasa indawo information ephakama bebele ngobona ama-tray abo but yokhuluma into ade engazizwa ebhethi ukudla kwabantu kunukelela kodwa le nto yabo ngiyibonile but ngabe ngelamali sekukhona etshelwa ukuthi iframachina oyigadileyo lapha duhlezi khona isithi yakho sithe sithenga itikiti sibhadalele konke lokhu. Wayikhangela ukuthi ngibuyele phakathi xa isilinde ipasa kusela kudla baba. I-refund kodwa i-refund inketha bechaba abantu nosikhethile. Ukhetha uthanda wena kumele ukhethe uyadlala. Okuyakudla wena ukhetha ukumali. Bakithi imali yami yahamba. Okwenziwa ngadlikwini lack of knowledge. uJesu lo ngaba knowledge yakhe uyakuprovide the right husband. uJesu lo ngaba knowledge yakhe uyakuprovide ibhizinisi ezakunika imali. uJesu lo ngaba knowledge naye unyele ntambama ukutshengisa okwenzakala phandle. Ungavukisa okwenzakele but vukuza sibe besenzana. Ukhona ngemnceda. Ukhona osizakalayo. But the news says